Right, muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare nema-updates emanheru zvinhu zvese zviri kuitika muZimbabwe. Ngati SADC Chairmanship iri pama1 iko zvinezvi, iri under an attack isingaite kubva kune dzimwe nyika dziri kukomberedza. Inyaya irimo mudariro iko zvino, inyaya dziri kuswera dzichitenderera, inyaya dzaswera dzichipisa. Muri yeZimbabwe tinozviziva tese, kana iwewewo uchiziva kuti hauchadi ZANU-PF wakakura nayo yachembera, tanga nekulike this video right now kuitira kuti ZANU-PF iboyikane, because zvinhu zviripo nhasi zvinonyadzisa at the same time zvichisekesa. Panapa tiri kuona Minister of Information Jennifer Muswere abuda achiresponda kunewspaper rekunamibia riya The Namibian rakabudisa richitaura nyaya panapa yekuti ZANU-PF's shadow of interference. ZANU-PF iri kuipinda ichikwana munyaya dzezvinhu zviri kuitika zvematongerwo enyika zveelections ari kuitika ikoko, even though zvavo vari kutadza kunyatso prova vanhu wrong pane zvinhu zvavari kuti vari kuaccuswa. Jennifer Muswere, Minister of Information, ari kubuda ari kuti the highest level of misinformation absolutely hogwash, ndo mashoko ari kubuda ari kutaura. But muri yeZimbabwe tikatarisa zvinhu izvi zviri kuitika these people ndezvekuti ivo vari kungobuda vachingoramba zvisina mafacts mukati, but ivo vari kuzoproviwa zvine mafacts like what they did yesterday. Pakati pabuda newspaper iyo official page yavo on X yeZANU-PF official yakabuda ichitaura kuti zvoni kwaenda vanhu kuNamibia kuma-election ari ikoko, ende vanhu ivavo takatadza kunzwisa kuti vaenda kunoitei, ma-observers ema-elections here vari part of chii, vaenda vakamirira chii, but vari kunzi vakaenda ZANU-PF officials, saka kuda kuti vakaenda vakamiririra ZANU-PF vachiti tiri kuenda kunomirira nyaya dzema-sister party. Koita nyaya yekuMozambique yakaswera ichinetsa yaya pachinzi zvoni vanhu vakaenda vachinovhota vakabuda vachiramba vachiti no, nyaya idzodzo dzazitaura nenewspaper rekumasvingo, and I was like these people vane intelligent team yavo, basa raro nderechii, basa ravo team reintelligence kureva kuti ringodya mari rakagara remaoffices. Majournalists avo vanawo vari kureva kuti vari kungotambiriswa mari kuti vaite nothing here, cause ndo panga pane nyaya yekuti vanyatsobudisa vachiprova mafaces evanhu anga aripo pascreen vachitaura kuti tiri kwakati tataendeswa kunovhota, kwete ngobuda muchingoti aiwa vanhu vari pachisango. Ndo time yekuti vaifanira kungoenda vosvika vanointerviewo vanhu vaiva face to face kuti iwo uri kuti zvito wakavhota tione proof, vochinyatsoprova nyika yese wrong kuti aiwa zvaitaurwa izvi anga ari manyepo dzadziri propaganda pakadai so. But havana kana kumboita izvozvo, havana kana nguva yacho. Imimi sekutarisa kwamakaita vanhu vaya votonzi vabuda vachinyeberwa, vongonyeberwa zvotopera zvakadaro, munhu otoswera achitorara achitodya achiguta everyday, otoraramba achitorarama normal life yake achinzi anyebera vanhu vaya. Imi vanhu vaya ndo vanhu vandakaona kuti vari kunyebedzera kudzungaira chaizvo, but ivo chavanofunga manje ndechekuti vanogona kuchava zvavanongojara zvavaita kujara kuti Zimbabwe kungoti hayi ndezvonyeba votopedza zvakadaro, kana kuti chiya chimonya chekuti vada kutira munhu wese chimonya. But this time around ndiri kuona kuti chimonya chikutadza kushanda, hakuna munhu anorova Africa yese, hazviite chero ukatoti munhu zvakungamujezi the way mune makajara kutrita nevanhu kuti aiwa ari anyanya kubhaisa chimbomusungai chimbomudai so mozodai so tozobudisa kana SADC summit yapera. Like what happened in Zimbabwe, makaona mutsvango achizobuda achitaura kuti ngavachero vakachibuda hapasina chimwe chekudisturba iko zvinezvi, achitaura zvaanoda. Zvinhu zvakaita seizvozvo zvese havakwanise kuti vachinozviitira kune dzimwe nyika, because ikoko kunotochengetedzwa democracy nemutemo yeikoko inonyatsobatwa mune zvakanakanaka. But ndiri kuzoona futi ipapa vari pakati pekutry kudefenda ZANU-PF yavo. This is the way they are planning to defend ZANU-PF yavo. Varada kutry kuda kunoexposa futi newspaper riya rinoexposa futi mamwe maopposition ekune dzimwe nyika kuti vari kushanda nechi vari papayroll. Nyaya iri pana pakamira kadai so ari kubuda iye George Charamba achitaura kuti kana ndapedza online lesson yangu gare I will give you the connection between America's National Democratic Association NDA, Namibia's opposition IPC, the white liberal media in Namibia, and our own Zimbabwean nationals who have been on the payroll of American government through the NDA. Like I always tell you, liberation movements are beyond the political military side, heavily spiritual formations doing the bidding of our ancestors and God. You never defeat the divine. Swapo is winning. Ndo mashoko abuda ari kutaurwa na George Charamba Mbune.
icho charamba ndiye spokesperson wapresident Mnangagwa vekuZimbabwe. Ndo zvaabuda achitaura, and achipedza kudaro pazongopera kanguva ndobva abudisa zvimapepa zvisingaverengeke achitaura kuti right, hatimhanye bhora zvishoma nezvishoma, chikuru itsoro. Ndo zvaari kutaura. Zvimapepa zvacho hapana kana chinoverengeka, and the funny thing ndezvekuti iye anga achiti ndikapedza maonline ningirina angu ndichazoya ndokupai. Unototadza kuzvinzwisisa kuti saka zvimapepa zvese izvi zvine proof yekuti vanhu vari kupuwa mari papi chapo because hapana kana chiri kuverengeka, ende futi vanhu vanoziva seko kana ari yanga achizvinyora because hapana kana chidhindo kana any sign any proof iri solid. These guys vanokwanisa kungozviita because vanhu vekuti vakabvira kudhara vachirarama nepropaganda. Anogona kungoprinda zvake zvimapepa otongobudisa achiratidza pasina proof, because kana ukataura kuti proof tikuda proof iri inobatika iri tangible yekuti unobudisa conversation, unobudisa link remari, unobudisa kana mazita, proof kana face yemunhu achitotambidzwa mari yacho, ndo chinonzi proof chatinoda, because trust nevanhu ivavo takatorasa kudhara. Hapasina kana pekuti ungatoenda uchiti uda unotembana nevanhu ivavo, azviite, it doesn't make sense. And chimwe chinhu chiri kunditira fani Morgan Komich, I don't know kuti this guy ichi chiri kuitika aisha komanava. As the Liberation War Party's time is now over in Southern Africa, the antidote is the unit of all opposition parties to defeat ZANU-PF come 2028. Opposition parties in SA had more votes than ANC. We can't afford to be selfish. Zimbabweans are living in abject poverty. Unity please. Doma shoka kubuda pana parutoro na Morgan Komich. I think these guys vakufana nzara because panguva yatiriko zvinezvika hapasina pechekuti vangachapwirwa mari. Ungatonziko zvinezvi uri mutengesi chamiso chakatomira zvepolitical party unongochiri kutengesei, hapasina chanongochiri kutengesa, saka unobva ungonzi mwana chidzokerai kumahaso zenyu amaisimboita kudhara. Saka baba vakuda kuti unity is the way to go. Varoda kubatana ivo vasina kana vanhu, because chinonzi unity hatingati 0 plus 0 plus 0 plus 0 mozongotsvaka muna ne100 mabatanidza chii mune ma00. It doesn't make sense. Vanotozoti ivo havadiyo nevanhu because vakatogara varatidza unhu hwavo kudhara. Ende tiri ipapo tikuonawo kuti SADC chairman venyu vari kuramba vachiatakwa nevanhu zvisingaite. SADC chairman venyu vari kuramba vachiatakwa zvisingaite. Vakaisa post panapa, I think yane 2 days yaiswa post iyi vachiti as SADC chairperson I opened the extraordinary summit by honoring the gallant sons and daughters who sacrificed their lives for peace, particularly in the DRC. Together in unity and legacy of our founding fathers, let's support the people of DRC. Our region must never settle for less. Ndo mashoka vakabuda vachitaura, but ndinoda kukudza chimwe chinhu, vanhu vemuAfrica vari kupopota, particularly in Zimbabwe. Pakatoipa maresponda akabuda ipapo zvinhu zvekutaura vanhu, ende vanhu vari kutoramba vachiwedzera. Ndatoona kuti maybe these guys andaona hapana kana ari kuda kumbonyanya kuda unotaura nezvazvo, because vanhu vatanga vasiri kuzviona. Ndikati aiwa inini ndokubasa kwangu, ndisandatonamena ndisandaita zvimwe zvinhu meregedza ndiende ndidzifambire nyaya idzodzo. Right, umwe ari kubuda ari kuti right, nonsense when now you are busy with a useless summit while SADC countries are on fire. Mashoko ari kubuda tunzi muri busy zvenyu kutudza zveSADC summit, vamwe vanhu vari pama1 imimi chenyu ngoti hey SADC summit. Umwe ari kuti a good act will never wash away the bad one. What's with the running to the future without dealing with the past? Mamwe mashoko ari kubuda nekune vamwe vanhu kuti hazvishande zvokutaura izvozvo, hatisi kukangana zvekumashure. Ndo mashoko ari kubuda ari kutaura nevamwe. Umwe ari kuti propaganda doesn't build a nation, a free market conduct policies and effective government spending does. Ndo mamwe mashoko ari kubuda kuti propaganda idzi hadzikwanisa kunge dzichivaka nyika. Ava vari kupopota hama dzadiwa. Very true, our region must never settle for less, including allowing you to be president when you are clearly lost the election. Maybe money changed the hands at the Commonwealth. Mashoko ari kubuda kune vamwe kuti zvamukutaura ndizvozvo hatikwanise kunge tiri but hatifanira kubvumidza kuti munge muri president wemuZimbabwe. Icomment imwe yabva kune muZimbabwe ende zviripo paX pamacomments epage ravo ivavo, ndo pazviri kutobuda pazviri kutotaurwa zvinhu zvine vanhu. I thought Moza was top of the agenda. Do you realize that the situation in Moza has direct impact on Zim economy? Wisdom has been chasing you, but you have always been faster. Anzaiwa uchenjeri ukukumhanyisa, wisdom iri kukumhanyisa, but muri kumhanya, muri kumberi.
muri kutiza wisdom pakaipa. There was literally absolutely nothing extraordinary about the so-called summit, a total waste of time and resources. It is literally could have been a 1 hour Zoom call, but you just like showing off. Thankfully, SADC leaders snapped you kukura wundist. Pakaipa zvisikupera mushe. Next time, use Twitter space for your extraordinary summits. What a sheer waste of time, resources, and a snub was too much, and a reasonable person would resign from the chairmanship position. Can't you see the writing on the wall? Mashoko mamwe ari kubuda kune vanhu kuti kutoignora kwacho ikokoko zvaifanira kunge zvichitomeka sense kwamuri, but makangoramba muchidongoramba muchingoshingirira zvinhu zvisiri kuita. Mumwe ari kubuda panapa ari kuti you mentioned and announced something back that Frelimo had resoundingly won the recent election before even the Electoral Commission had announced the results with almost respect. We expected you to withdraw the utterances to preserve your dignity, but you never bothered. Yo imwe nyaya iri kubuda panapa. Zvemakaita zvekuti munonodedzera election risati raitwa izvozvo. Fanira kuzongouya muchiwithdraw mastatement mokumbira regerero kune vanhu kuti murambe muri munhu ane dignity, but hanzi hamuna kana kumboita basa nazvo. Saka ndodzimwe dzenyaya dziri kuitika dziri kuzokomplainwa nevanhu iko zvine zviri kuita kuti chigaro chacho cheSADC chachitaurwa zvachitaurana naye nkama kuti imi kana Zimbabwe ikangoonekwa kuti zvechokwadi ndo zvinhu zviripo zvakanyazobatanidzwa nyaya idzodzo ngatingobvisa muSADC board macho. I don't know guys, muneonawo sei nyaya iyi? Tell me what you think in the comment section. Ndo nyaya dziri panapa nhasi ma-updates andava nawo kuitira kuti murare muchingoziva zvinhu zviri kuitika. Ngatisanganei mu comment section izvezvi.